yekutanga nemunhu waMwari Java nemunhu unonzi Mambo Ndini avo vapanana maclapback asi zvaitika kumaInstagram avenues ndazviona paZim Celebs. Uyu unonzi Mambo Ndini ndambosangana nevhidhiyo yake kuFacebook yakatenderedzwa asi ndasingazivi kuti kune zviclapback nezvibregedia nezvimabhara zvazokandirwa nakupi kumaAvenues nekuda kwekuti uyu vhidhiyo yake yabuda achipa vanhu mari kuti azogerekeri kuti kukushira vanhu mari ndofunga kwanga ndofunga kumarondera akabva ambotonyora pane imwe kana sikareshikepsho kuti ati I like it when people are happy. Ndoatotopotanga kutomutasa kuti who is this Mambo Ndini ndokuramba achidzika akatomboti paekera pake papa used to drive this car ndobva adididi pepe nawo ndofunga ane mazimari asi Mambo Ndini uyu if I'm not mistaken ndikati 1 + 3 equals to 2 ndaona unge pamwe unoita zveherbal life but andichiona hangu stichi profile yake that is very good ndoveve vakambotengera here budi fandanichi mota ndikati mene kuti ndiyo yakati kwete ndobva chi zvanzi namunhu waMwari Passion Java asi kana iwe zvakaoma kukomend I could feel this zvakaoma yachoni ndanga ndichifila mumacomments ndanga ndichifila like it was sinking in my veins that zvakaoma iyoyoyo zvikanzi asi kana we munhu waMwari Java vakaoma zvokwadi zvikanzi mpinga mbiri dzosumudzana mucomment section umu neveZim Celebs weekend chanakidza ishi handiti vamwe ndokutanga kuti hazvanda zvikanzi isitonasa vapakasangana vamwe vakati uyu unonzi Mambo Ndini ndaiti sit down nekuti nhasi watanga kuti zveherbal kutofunga kuti mariwana inini like I said handimuzivi ndatakamuona nhasi iye munhu unonzi Mambo Ndini kutonasa kutomuona kuti face ndamunoona nhasi asi yekunzi herbal iyoyoyo yachoni ndakatanga kuiona ndofunga last month ichitendera pekuti hanzi vazotengera DJ Fandani mota ipapo ndopakatsokuvaza kuti kuna vanhu vakadai saka kuti means kuti it's a big company I don't know nhasi vadzokera nazvimbambaira umu asi kwazvisi kuti ndofunga pamucomment iyo inenge yadeletiwa zvayo yaanga watuka munhu waMwari zvinyadzi zvake munhu wacho chizive kune kuda kwei ndobva vazoramba vachi don't forget to pray vamwe ndokutanga kuti zvokwadi tikura nhema munhu waMwari Java is overrated vamwe vakati iwewo Mambo Ndini dai wanyarara nekuti uyuyu une zvinhu zvake vamwe zvikanzwa nekuti the real mpinga is no more makuda kurwirana kachini chimbo chehumpinga that's what you guys are doing we don't know tobva ipapo toenda zvakare pakuti vamwe zvikanzi chigaro chemusarapa vana chanetsa ichi ndevamwe avo vamwe ndokuti munhu waMwari Java arutsvaga munhu kuti ane beto vamwe vakochereka ina I don't know nokuti kuruta to yake uwamarondero to yake uvakwamutare kuta to yake saka handizi kuti zvorambidzwa here ndofunga kuti mumwe nemumwe kana akafunga kuti pabhasikoro kana kuti pavhisi kana kuti patoyota kana pahondai kana pahondai unongochikosaita zvaunoda zvirambidzwa I don't know kuti chini chichitika ipapo ndozvandokwanisa kutaura tobva ipapo zvedu toenda pane imwe nhau yaQueen Delicious Queen Tate vakaita live yavo as usual vanhu vanozokriteta kuti hazvavanoda vakabata mulive umumu maiti timura vakabata Madam Boss asi like this time vakatataura vese over the phone zvakare vachiudzana nenhau dzebleaching hazvina zvakanaka nekuti vanenge vachiudzana kuti chanisa chakati tobva ipapo toenda panhau yani yabuti mndu wahudhu ndo dzanonyanya kuona kuti ndofunga ndo dzakanyanya the major ones dzandakanyanya kubata idzodzo yabhuti mndu wahudhu vakavati bhuti mndu wahudhu ndochicha makatitira chekuti makaenda mukandotora mufananidzo wevana moti $20 handiye munotenga zvatotenga zvine $20 motanga kutoti ndatoita zvakanaka ichallenge yerudzi iyoyo ndo zvandabata kumacomments manje vamwe vanhu kunyanya kumaAvenues kwadasangana nazvo vanga vasingatenderani nemapoints akataurwa naQueen Tate number 1 vamwe vangu vachiti it's better iwe did something nekuti $20 hainongwi vamwe vakati we love Queen Tate nekuti she always speaks zvinonakidza vamwe zvikanzi taurai vatete taurai nevamwewo zvakare vamwe vakati
Saka hora iti tinobudirira sei kana muchiti mumwe munhu akaita something chekumotivate kuti vanhu vese we are supposed to do something like this kubatsirawo vamwe vanhu kutambudzwa right now motanga kumudzikisira muchiti chiichochi. Saka tinenge tindepi as Zimbabweans vamwewo avo zvikanzi musangoita basa rekungoti kungosvora because ndimubhudhi mudu wahudhu vamwe ndokuti saka history yakanaka toidzidza sei kana tisingaone zvinoitwa nevamwe. We must see zvakanaka zvinoitwa nevamwe kuti tidzidzewo ko handiti we learn from others here. Saka vanhu mubhaibheri vaibatsira vanhu dai vakati ngatisanyore tibatsire takanyarara taidzidze handiti tinochisa sei tongorarama life iyoyo zvakarere. Vamwe vakati vedu vetingoda kudzikisirana. I don't know why maZimbabwe tichida kudzikisirana. $20 ainhongwe plus Budimbwawood harisi rombe ipapo ho nevamwewo zvakare. Zvikanzi Budimbwawood wakagona keep doing good. Nyika inotadza kubudirira because of you munenge muchidzikisira vamwe vanhu. Popotai zvenyu vatete vakazvarwa so. Zvikanzi kuitata I think nyango kurova anotorova zvibhakira vamwe wavo. Vamwe vakati so according to Zimbabweans what should be posted is when they are beating a nigger who was caught with someone's wife, girls dancing naked, people firing shots at each other, and when you post helping others you are a cloud chaser. Vanhu ivavo futi vadero. Vamwe ndokuti asi kuitata vari kutaura zvavo chokwadi. Zvikanzi yes chisingaputsi ukama nekuti hanzi kune zvimwe zvokuti handizofanira kuiswa pamakamera kuti zvimwe zvisingafanira kuenda kumakamera. I don't know nekuti vatanzi wagova Oprah Winfrey here anotengera vanhu mota. Isu we don't know. Maybe aida sei aida kuzama kuudzawo vamwe vanhu kuti vatange kuita zvegiving. I don't know. Zvikanzi I don't think Mudiwa did anything bad. It's a good challenge actually. Vamwe ndokuti that is stupid. When you create a challenge you actually encourage other people to help more street kids. Vamwe avo zvikanzi now it's good to help but the cameras posting on social media part doesn't sit good with me. Taking people pics posting on social media should be consensual. These people are vulnerable. Ndivamwewo zvakare. Zvikanzi exactly my thoughts. Vamwe ndokuti at least he did a good thing. No matter how small people may think it is, the fact that he gave something it means a lot. Zvikanzi nevamwe vachiseka zvikanzi hey kunzi fake kwatinakidza. Vamwe vakati I love Tatelicious zvangu. Vamwe avo saka Oprah Winfrey yeyu vachoni ndiye anofanira kutenga otaura kuvanhu but Mudiwa akataura show off. Why? Because he is African Zimbabwean. Mudiwa would keep it up. God bless you. Vamwe avo hatiziviwo. Vamwe vakati but inini hangu personally kamubatsiriro kekutenga hembe nefooders ma1 kubetsera hako but kana une bag ingotenga ka 10 kana 10 mulocation wotora street kid aya owana pekugara because hembe dzawatenga idzodzo ndo dzichangoramba dziri pamuviri tiu dzaita mamvemve wagonei hapana. Hey tikati vakomana people vanoona zvakasiyana siyana. Zvikanzi kwewo waiteiwo. Zvikanzi Mudiwa ndasi rombi nevamwe wavo. Atiziwo. Tochibva ipapo toinda zvakare panhau yamura yabatwa yekuti dai vakarega kupa vanhu advice. Ndevamwe ndopane zvazvitaurwa zvimwewo mamwe mashoko ataurwa asi vanga vachingotaura kuti Cat Family mofana kuudza leader wenyu kuti no zvimwe ngazvidzorwe. Ndokumwe mwanyanya kubata futi kunhau yekuti vakabuda mavoice notes. Zvinhu zvosvodedza kuti pamavoice notes vakabuda vachitaura kuti da kusota munhu. Saka izvezvo ndo zvavanga vachita speak against izvozvo. Vakati kuma-advice haufaniri kusvika nekuti iwo manje wakabuda nema-audios uchitaura zvinhu zvakaita sezvezvo. Kuma-followers ako anodzidzei. Ndobva watakuita ma-example ekuti nandiso kuti ma-social worker kuti machivanenge vatanzi vanokuvhunza kuti who are your friends. Wokudza kuti
iwo ayo friends saka ndo zvimwe izvo zvangu achibata pabatwa zvakawandisa ipapo mawords anenge andiremera manje asi ngaingobata pakuti vangu achiti izvo no haufaniri kuita sei kupa vanhu maadvice nekuti unenge matokususuzititi kucommunity yedu kana hatiziviwo tinge tatapweri nekuti ava vanhu vakuru vanenge vachitaura handiti zvikanzi nevanhu manje kumacomments always on point queen you talking sense queen always on truth core truth Facebook is just for funny no hard feelings she needs to solve your problems first so true I've never commended this man or woman but now he seems to be talking sense couldn't help but just like the comment vamwe vakati give the money back first before mapepe nekuti vangati hanzi nini da kuti achokwadi namuda ndapembedza kuti zvema 250 ndikagona handina kana kumbozvipembedza ndo zvavataurawo kana zvina kushata very true ngaambodisappear nevamwewo zvakare true she wanna divide people we all Zimbabwe let's support each other apasi kuti manje angachirwa ndiani I don't know why is it that you talk so bad about other celebs always zvikanzi nevamwe nhasi makatsamweiko vedu wei ataura chokwadi whether you like it or not shots fired ko imi mese nafeli makanyanyomakiranei ikozi here muri pani munhu wese anotadza feli anokasika kungohakira hake nekuzopopota zvisinei nezvaari but even iwe queen dai vavengi venyu mavaitirewo zvakanaka komborerai vanokutukai muchivanyengetera tose tichanotongwa zuva rasvika ndemumwewo yadiro tate I love you zvikanzi queen you blogged me ndakuudzai kuti I pray kuti yaita too deep for me tese tiri vatadzi kutadza hakuna ishe ndevamwewo avo zvikanzi mataura chokwadi queen tate ndokusapota ini mafollowers anodhura kutya kutaura chokwadi kutya kublokiwa ndevamwewo avo vamwe vakati vanhu vataura zvakaseresa zvikanzi vakakuiteiwo naye maititi nevamwewo avo vamwe vati kwini musakubadziwe namura vamwewo zvakare avo zvimwe mastatement achona anenge pane vamwe vanhu unonyatsokutaipa mawords ekuti unotokonyewa kumaverenga unenge waita mutete vamwe vakati hokoyo ina tate ngaze ngahleke bho handizozvioreve zvangu hanzi kanamwe hanzi unotikanganisira ndofunga kachawa hanzi unotikanganisira rufu here handizozivi ipapo vamwe vakati tazoseka zvedu zvikanzi une godo namaititi queen mataura idi ipapo maiti vane keradzunguwo plus kuda kungonzi ndindini ndevamwe vakazvidiro asi kune vamwe vazotaura kuti nhai queen tatelicious are you the only person ane mvumo yekutaura zvaunoda pamusoro pevanhu without being condemned apa teki nekutuka vana mudiwa hudu ana pokelo vana ginimbi etc madam boss ave munhu kwauri nhasi cause you want yekera matipisi ekuzora here vamwe zvikanzi munoita mbulo and big one for that matter mbulo vamwe adzimai matemai muri yekera zvikanzi aiuya chachozonyanya kuita deep asi nawo imwe iri painganga kuti hanzi ndekuda kwequeen vachida kuti vamwe vanhu vasataura asi ndiwo vanotaura vega vamwewo vanga vachidere ivavo kuti munhu wese ngaangotaura ingavamwe vamwe vanhu vangotaurawo nyaya iri kutaurwa nemunhu wese why muchida kuti zvoni vasataurewo ingava munhu wese ari kuitaura why iwe muri kuvarambidza I think ndo yanga ingori samari yepoint yemunhu uyu hazvina kushata mapoints acho anga akawandisa ikokuko asi regai ngogumira ipapapo zvimwe zvazvonyanya kuita too deep zvinyanza handizvozvikwanisi ndogumira ipapo asi ndofunganisa kuti mapoints avanga vachitaura kweko vamwe vanga vachimasapota kuti queen mataura chokwadi always on point vamwe vanga vachi no mudiwa hudhu akaita zvakanaka haasi rombe vamwe vakati chokwadi haafaniri kutakura kamera aifanira kurivandisa vamwe vakati anofanira kutenga imba kwete $20 vamwewo avo
tobva ipapo toenda pana Murava vamwe vakati well done mawagona yeye vandakupana pesa vamwe vakati no why is it mimi ndimi munobvunzwa ngotaura chete muchikondema asi vamwe vanhu vatendeki kuti satizivi ava vanhu vahombe manje takutoa zvekutoti vanhu chaivo vanonzi masenior paindaneti saka handizvi kuti nyaya dzavo dzinozoperera kupi asi ndozichandoza ndokuti namadam bosi vangu vachitaura zvematips ekubvisa manakozi nemumabvi mumanizi ndozvananyanya kubata ipapo zvangu saka ndozvananga ndavaya nazvo muzora nhasi chakubata zvakare pachikamu chinotevera